yepfumvudza ndofunga kuno takaitambira zvakanyanya nekuti pfumvudza inotibatsira kuti unogara watungamira watochera gomba rako kudhara. Mvura painozouya sezvo mvura iri shoma, ukakwanisa kudyara mugomba mako imomo, mvura inochengeteka mugomba imomo, zvobatsirawo kuti chibage chisakasire kuoma, kana ari mashawa asakasire kuoma nekuti tinenge taita zvemakomba zvepfumvudza. Saka pfumvudza kunoku yakatambirwa zvakanyanya, kana nesu tikuitambira tikuikurudzira nekuti ngairambe ichienderera mberi. Ya kunoku isu tikukurudzira mashawa nemhunga, ndo mbeu tsanga diki dzatiri kukurudzira kuti dai varimi vakwanisa kurima tsanga mbeu idzodzo dzinotibatsira nekuti dzinoshirira muzuva, hadzikasire kutsva, zvasiyana nechibage. Saka vazhinji vekuno kwakutambira chirongwa ichocho chekurima mhunga nemashawa kuitira kuti ndo dzinogara nguva yakareba dzichirohwa nezuva dzichishirira dziri muzuva. Kunzvimbo yangu kunoku irrigation inotibatsira nekuda kwekuti mvura kunoku inonaya iri shoma, saka kana nemadiridziro aya tinotarisira kuti inotibatsira nekuti irrigation inenge ichidiridza chero muchirimo, haimirire kuti muzhizha. Saka kana muri muchirimo munomu tinofara chaizvo nekuti tinenge tichibatsirika, asi nzara iriko. Zvamunoziva gore rino, gore rapera hakuna naya mvura, nzara yacho yakanyanya nekuti vazhinji vari kubva mumamisha umu vasina irrigation, vasina maploti munomu, vari kutouya kwachishandira munomu mhuri dzavo kuti dzikwanise kurarama, vachipiwa mabasa nevane nzvimbo dzekurima munomu. Saka iroro idambudziko rakakura rekuti kumba kune nzara. Saka tinotarisira kuti kukohwa kunoita vari munomu kana vari kumba vanobatsirika futi munomu, especially na kuzara kunenge kwaita vana vadiki munomu vachiita maricho kuti vakwanise kuenda kuona chekudya kumba uku. Saka dambudziko riri kunoku rakaoma, asi nekuda kwemadiridziro ari kunoku, aiwa, vanhu vari kumbobatsirikanawo. Uye zunde ramambo ndofunga makore apfuura yanga yaranga rambotimirei, asi pari zvino tingokurudziranawo masabhuku kuti ngatiitei zunde ramambo kuitira kuti panenge paita nzara pai pai tinokwanisa kuwanawo pedu patinenge tichibatsirawo kuti tichipa vanenge vaita nzara, kuti tisimira kuti welfare vazouya vasisi zunde redu tinenge tinaro rinenge tichibatsira vari munharaunda. Saka shoko iroro riri kufamba kumasabhuku nemunharaunda kuti ngatiitei zunde ramambo, vakuzvitambira kuti ngarienderere mberi zunde ramambo. Nzirawo kuti tirime wheat ikurudziro yehurumende shure kwokunge kwaita hondo kunana Ukraine uko inogonawo kubatsira kuti kuno kunoita nzara. Saka hurumende yakava nemuono kuti tirimewo chirongwa ichi chingwa tisazonetseka, tirege kutenga wheat yeexport asi tiiwane muno. Saka nekudaro takawana mukana wekurima inonzi presidential input. Hatina hedu kuwana yataifanirwa, takawana shoma sezvamaona yatakarima kuti tiwane kubatsira chi e, nyika nechingwa. Saka ndo zvakaita kuti mhanyise kurima wheat. Semarimiro atinoita muno irrigation tinochinjanisa, tikarima apa wheat torima chibage apa. Sedivi rino ramuri nedivi rekurima chibage kuti Gulliver kana kuti Mhanda Irrigation Dam. Pataa tiri paye nechekuseri ndokunga takubva pano tikanokwira pamakata apo ndokuratidzai munoriona dzatiri kufamba netsoka riri padhuze dhuze stereki. Saka haa mvura yacho haipo because zinwa nevanhu vaya mazoe catchment vanotora vanotora inonzi water level. Haa chero pakamboita drought hatina kuita dambudziko remvura. Mvura itoripo. Vanga vatori netarisiro yekuita another irrigation scheme pamhiri apo. Saka ndinovimba kuti mvura harisi dambudziko ikaramba ichinaya zvakairi kuita. Inogona kuita shoma asi madhamu edu ari kuzara. Kurushinga zvakusinganaye mvura. Tinoda kutenda president vari kutigadzirira semwa. Semwa ikapera kugadzirwa ichadiridzira 12,000 hectares dzokuti dzicharerutsa nhamo iri kuno kuRushinga yekushaya kunaya kwemvura. Vanhu vanenge vakudyara e, mwaka wese yegore vachikwanisa kukohwa, tichikwanisa kuwana chikafu chokuti vanhu vedu vadye. Tikada kutarisa ipapo tine Semwa irrigation scheme, tozoona pane dhamu rinoda kuti rivakwe zvakare. Dhamu irori iri dai rakasika kuvakwa nokuti dhamu irori rinonzi Nyatana Dam. Nyatana Dam riri pakati peUMP neRushinga. UMP yakangofanana neRushinga iri muRegion 5. UMP vanongorarama gore rega rega nenzara nekufanana nekuRushinga. Dai madhamu iyaya awakwa, Nyatana inobatsira Rushinga neUMP, kozouya Isemwa iri kubatsira Darwin noRushinga. Inini ndonzi Vimbai Neti, ndakaberekerwa kuHarare, kuHarare Hospital. E, so far ndine vana vangu vandakabereka, ndine vana vangu four. Pavana vangu four, vechi four vacho ndiri kuyamwisa mwana musikana. Ane gore ne3 months. Saka kunoku ndakajoina irrigation scheme muna 2016. So far ndingangoti ndienda ane 16 years ndichirima muno. Saka panhau yeutano hwangu, ndiri kutoona kuti utano hwangu nekuyamwisa kwandiri kuita, ndiri kuona kuti chikafu chandakudya chabalanced, chikafu chakachinjana chinjana maererano nekurima kwatiri kuita mbeu dzakasiyana siyana. So far ndakarima chibage nebeans, asi kurima kwandakaita ndikuona kuti kutoita pundutso muupenyu hwangu. Kunyange vana vechikoro, ndiri kutokwanisawo kubhadhara fees kuchikoro, kunyange zvazvo apo neapo ndiri kusangana nematambudziko ekuti kudryland kumba kwakatsva, hakuna chatakawana. Saka taakurarama tiri muno. Saka tine machallenges atiri kuwana. Challenges yatiri kuwana ndeyekuti chikafu chataakuwana kunoku ndochaakumirira zvese, kuti kudya, chikoro nekumba kwacho zvese. But irrigation yakanakira kuti kunyange kwakaita drought, tinokwanisa kurarama nemhuri yangu. Nyange kwakanzi kunze kwakatsva, asi inini ndiri kutorarama. Ndinoda kuita kurudziro kuna ana amai vamwe vakagara kudzimba uko. Ini ndiri munhu wechikadzi, asi kuna ana amai vakagara, kuti ana amai ngatisagarirei maoko tingomirira baba bedzi. Ini ndiri munhu wechikadzi, asi ndinotorima. Baba vanouyazve apo neapo kumunda. Kumunda nguva zhinji ndinde ndiriko ndichiona mbeu dzangu kuti dziri kukura sei, zvichitopa kuti inini nditova nepundutso. Kumba uku ndine ndingangoti ndakatenga, pane mudziyo wandakatenga, ndine chigayo chandakatenga chehupfu, asi chigayo ichochocho imwe mari yacho ndakatoiwana muno muscheme kuburikidza nekurima ikoko kwandiri kuita ikoko. Tine chigayo chehupfu izvozvi. Ndizvo zvandiri tiri kunoku kuscheme. Nyaya yakaitika, nyaya iri kuitika panhau yemvura, mvura manayiro ayo yaisiita kare nemanayiro akuita pari zvino, tiri kuona kuti zvasiyana. Saka nenyaya yekuti kumba uku kana kwakatsva, ari kuno kuscheme ari kurarama zviri nani pana anenge ari kumba. Asi kune vamwe vari kuzouyawo zvekare imo muno muscheme, vachiuyawo vachitengawo. Asi segore rino nekutsvaka kwakaita kutenga kwacho, vari kubatsirikana zveapo neapo, sokuti chikafu chacho chishoma. Vazhinji vari kungochema nzara, zvekuti handizive kuti mwaka wekurima watichazosvika pakurima vanenge vari papi. Asi kubatsirikana vari kubatsirikana zvavo zveapo neapo, asi chishoma chikafu chacho nenyaya yekuti kumba kwakatsva. Saka kurudziro yandinongoita ndeyekungoti vana amai ngatiuyewo tijoinewo kuscheme kunoku, kuitira kuti tione mararamiro akanaka, nekuti makore ano kunzi kwane inonzi climate change, kwane upindu upindu maererano nekunaya kwemvura. Saka hakusisina kuti kuchanaya mvura yakaringana yaisimboita kare yekuti taikohwa tichizadza matura. Asi irrigation ndo yakutotiraramisa. Kumba uko hakusisina chiriko, tasi takurarama kuburikidza neirrigation. Ini ndonzi Gladys Muchemwa. Kubva gore ratanga kurima muno muplot, tairima bhinzi, madomasi, tichitengesa, tichikwanisa kuenda kuchikoro. Ini ndo mari yandikaendesawo kuchikoro kusvika ndipedzewo chikoro. Imwe tenge tichidya, imwe tichitengesa, tichibatsirika kubhadhara magetsi nozvinouyawo, tinge tichitora mari dzacho tichibatsirika. Gore rakapera paseri vakamborima witi, imwe vakatengesa, imwe takadya, tichibatsirikawo pautano hwedu. Izvozvino gore rino takarima witi, tikutarisira kutengesa nekuwanawo yatinodyawo. Segore rino hakuna kunaya mvura iko zvino, kurima kwataita ipo witi iyoyi, totarisira kuti tichawanawo chikafu chinotibatsira. Kana kukaita drought, mvura inomboita apo neapo, magetsi achimbovharwa, but kana ichinaya inotibatsirawo kuti tidye nekuwanawo chikafu nekuenda kuchikoro, vana vachienda kuchikoro.